Tinokutambirai mabi angu tauya nonhau dzanyasi zuva rechi20 mwedzi uno waMbudzi. Mapurisa agoreketa kuti kwaboeka mutumbi wanhu vanosvika 4 wari varume wakabva. Kwai wanhu vari kuzikana ba kuti mbanani, asiwo mapurisa vari kutofungidzira kuti wanhu vaibva nzvimbo imwe isiri nyika yeZimbabwe vachipfuura vachida kuendesiwa kune imwe nyika. Vazhinji vanouya vachibva kuMalawi noMozambique vachipfuurira kuenda South Africa. Asi mapurisa aribe hawo kureketa izvozvi. Wagoti wanhu vari kutoda kuti vazikane kuti mbanani, zvokutoti vatotsvakana nemapurisa opasi rese oInterpol kuti wabatsirane kuziva kuti wanhu mbanani. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachireketa chere. Kwai wabohwa ipo pasuswe pasi. Wamunangarwa nyasi wanga vari kupa mureketo wavo unonzi State of the Nation Address waitirwa muchiwako chitsva chodare roParamende. Asi kwai ipapa hurumende yedu yakandokumbira basi kuvaChina kuti vagoite izvozvi zvanyasi basi wasati wapiwa zviri pamutemo chiwakochi. Heno kuti wari kumbomirirei kuti wavape chiwakochi? Heno ticharamba takaringa. Asi pavareketa wamunangarwawo zvizhinji wagoreketa tanyanya kuboya kuti kwai papa vari kuda kuti gore rinouya zvinhu zvinochekuita nomamiriro omagetsi zvinenge zvaita parinani. Rekai tigoringe nokuti vari kuti kuhwange kuchaingidziwa magetsi anopfuura 300 omamiriyoni omawati. Tichagoringa kuti zvinenge zvichiitika chere kana kuti manyepo. Apa chiri kutorwadza izvezvi inyaya yokaribha ndo iri kuramba ichivapunzumura nzeru. Wagoreketa pokare wakati dare ravo remakurukota rakabvumirana kuti kuisiwe mutemo unochekuita nozvokucheriwa kwezvicheriwa zviri pasi povhu. Rekai tigoona kuti vanenge vachidini. Ipapa wagotoreketa kutoti pamutemo mutsva waruda kuunzayu, varimi pabodzi vamwe vanoita zvokuchera vanofanira kupuwa mapepa anoratidza kuti ndo waridzi wovhu. Tichagoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Wamunangarwa pokare nyasi mumureketo wavo wagotaura iwo kuti varikuda kuunza mumwe mutemo pokare unochekuita nozvokutekedzwa kwemari padande mutande. Rekai tigoona kuti zvichaita sei, nokuti ivo vari kureketa pokare kuti izvozvi zvichabatsiridza kuti dande mutande munyika ritekeshere, nokuti kuti kureketa kuno rakabatsira nyange nyaya dzomapasipoti kuti anhadziwe nochimbi-chimbi inyaya yodande mutande. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zviendepi. Tichindokunyepai, tiri kundoshuvira kuti izvezvi watande kumanikidza iwo mabhengi kuti waburitse kuti munhu ano mari iko mubhengi machemo achindopinda mubasi kuti atange abisa mari kuti azive kuti ano mari. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tigoona kuti zvinochinja upenyu hwevanhu chere. Chimwe chawafadza wamunangarwa wareketa iwo kuti kureketa kuno wakanhadzirisa makiromita anoita 340 omugwagwa unobva Beitbridge uchienda kuHarare. Rekai tione kuti wachaupedza rini mugwagwa uyu kuti unge wanaka. Tinenge tichindokunyepai. WCCC wagoreketawo kuti watotumira wanhu wanoita zvokuchengetedzwa kwavo kunzvimbo yokwaGutu kuna kanzura wavo umwe akanzi noZANU-PF ada kubiwa. Rekai tione kuti zvichaita sei ipapa, nokutoti nyaya yekupisirana dzimba iyi iri kunyangaritsa chaiko. Wendo huno inenge iritoenderera mberi. Kune vamwe wakazvindikitiwa ipo paGutupo zvokutoti pakaita kunyangariwa. Wazhinji vanhu vakundoramba vachindogara vachindosha. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tione kwezvinoperera. Nyasi wana Wota Muzembi wagoburika vari kureketa kuti kwai tichiri vanhu voZANU-PF nokutoti pamutemo tiribe kubisiwa, tiribe kudzingiwa. Imiwe ZANU vari kuratidza kuti vari kunyatsa kuida chaiko. Wasuwa kuita kuja zvomarema, wasuwa kunokora, wachinokora nokupura nomusana pokare. Rekai tigoona kuti ichapera sei iyoyi. Obert Gutu avhundutsa vanhu paanga ari kuita zvaari kuita achinzi ari pavanhu vari kunzi defectors for ED. Iyo mapoka turi kubuda kuvanhu vari kungoti chakadini for ED, chese for ED ndo vari kuhwadza. Izvozvi agotonzi
chairman wao iwo vari kunzi madefectors for ED, wari vanhu vakabva kumapato anopikisa wachibenhuka kuenda kuZANU-PF. Pakaita kunyangariwa chaipo. Apa Albert Gutu ndikomishina, asi komisheni yache inofanira kunge iri yomunhu asinei nezvematongerwo enyika, pokari asingaite zvokupinda mumapato, asi iye ndo paanenge atoripo pamberi chaipo. Paribe anomubisa hache kureketa kuno. Tamirira kuti hurumende itsva ipinde ndokuti zvichinje. Wapostori wanoita makumi matatu nowana wakanzi wabatirwa nomhosva yekuita kusikinya tukono wapuwa mwedzi mitatu yokugara mujere, asi kwai yese yabisiwa ikaisiwa pasaiti kuti wareke kugoita zvibodzizvo. Vanhu vari kurwadziwa izvezvi nokutoti mapostori akasungirwa basi kundoimba kuti Emmanuel utinunurewo nhamu yatiurora. Pakaita kunyangariwa. Unotoona kutoti wakuru hurumende yedu paribe kana mubodzi wavanonyara idi. Ipapa Jobo Sikara nyasi yarambidziwa pokare bhero zvokutoti kaaka chigumi chaiko achindoenda kuda kuti apuwe bhero zvindoramba, achida kuti apuwe bhero zvindoramba, heno kuti wachaita sei. Ipapawo mazuva 162 arimo mujeremo, hui kubudika, pakaita kuoma chaipo. Wamakandiwa nokereke yawo yoUFIC wapuwa bepa kudaro dzimhosva rokuti wagobise vanhu nomhuri dzavo wari panzvimbo yoRetreat kuWaterfalls. Pakaita kunyangariwa komana apa zuva rokuti vanhu vavo vabisiwe novakuru vematarewo ndimangwana. Tatoita kumirira kuona kuti zvinenge zvichidini. Wari kureketa wareketa kuti kuno makwai okuti kuno mhuri dzinosvika 300 chaidzo dziri munzvimbo iyoyo, iri kunziyo Wamakandiwa ndo wakufanira kupindapo. Pakaita kunyangariwa. Unoita kusaya kuti wadiko kungowanukira tsitsi wakomana, waita kuti vanhu vava vagarisike zviite zviri nani. Pakaita kuoma chaiko. Dare remakurukota waMhanduwe rabvumirana kuti iyo mutemo unozivikanwa nokuti patriotic bill upinde pokare. Pakaita kunyangariwa. Ipapa kwai kuda kusunga mabhaudhi kuti pasaye vanhu vanoita zvokureketa zvakanyangara zvavanoita. Idi hwendo huno heno kuti tinopona chere, ticharamba hedu takaringa kuti inenge ichimboenda nokupi nhau iyi kana kuti zvinenge zvichimbopera sei, tichizokunyepai. Tinenge tichakandoringa. Tikaringa dzomafuta peturu kwai dhiziri richindoripa $1.3 kuAmerica, kana kuti mari yomunyika yachuru chibodzi $116.94 $1,116.94 pachirungu mari yomunyika. Peturu ndo yaderera sendi ribodzi yakuti $1.50 kana kuti yomunyika $450 nomasendi 75 $951.85 pachirungu. Tikaitiringe kwai hurumende yedu iri kuchema izvezvi kuti kwai zviuru 4 zvomahekite chaizvo zvakaita kuparadziwa nomvura yakanaya mazuva apfuura iwo wanga watoringira kuti wakutozokohwa gorosi rakanyanya kukuritsa, asi kwai izvezvi wabva wakohwa hawo kureketa kuno gorosi rinoita matani 255 ozviuru. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Rekai wakuru wagoreketa kuti goreka kuerenga nhiyo iyo mazai acho ari bekuchochonya. Madzonzoni ari kupera munyika medu muno, kwai izvezvi dhamu rokaribha rasara nomvura isingasvike mita kuti magetsi arambe achinhadziwa. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti zvichaita sei. Peno wachakona kuboya imwe mvura, ticharamba takaringa. Ngatiringe dzopasi rese. South Africa noBritain dzanyorerana pasi kuti wagobatsirana nyaya yokunhadzira zvinhu zvinochokuita nomamiriro outano munyika mo. Tiri kuramba tichivarwira manja wabi yedu, wari kuita tuzvinhu ndo zvakanaka izvozvo, dai zvaenderera mberi. KuSomalia wari kureketayo kuti wagwarasha wana Al-Shabaab wapanduki wakanyanya kuwanditsa. Tiri kuvarwira manja.
kana izvezvi zviri kureketeka kwai vanhu vari mumamishamu okusomalia wari kutoreketa kutoti wakubefurawo izvezvi nekuti wari kugara wachindovhundutsiwa naivo wana al-Shabab. Rekai tigorowa manje atichiti zvakanaka izvozvo. KuNigeria kwai izvezvi waparura imwe mari itsva yakanhadziwa zviri nani zvavari kuti izvo vanhu vanoda kuita kunhadzira yavo vega niyo kunyepera vanotadza kuzviita. Rekai tigorowa manje asi tichanyatsoona kuti ndizvo chere mumazuva anoteera ya. Idi kuratidzira kune dzimwe nyika kunosenza warimi wokuNetherlands kwai wakatomanikidzira kusvikira gurukota rinoringana nozvokurimiwa kwezvinhu munyika morasiya basa. Wakanga wari kuratidzira iye nyaya yache inochokuita nozvemamiriro kunze. Ndopaunoona kuti kwedu uno pakaita kunyangariwa asi rimwe zuva aiwa tichapfumvura hedu. Kwai Cristiano Ronaldo izvezvi anogona kuringa kuenda kuNewcastle kana kutoti kuenda kunana Saudi Arabia kwaari kunzi agopuwa agonzi achapuwa mamirioni 300 chaiwo mari yokuAmerica pagore nopagore. Iyoyo mari yoko Manchester United kwai zvikamu zvayo pamusika unotengesiwa zvikamu uya zvabva zvaita kukwira nezvikamu 11 kubva ipo pareketiwa nana Glazer kuti vanokona kuda kutengesa chikwata chi. Apa kune wana zvina mabhirioni wari kuDubai watomirira izvezvi wari kuhwewa rute kuti watenge chikwata cho Manchester United. Rekai tirambe takaringa kuti wachazvikona chere. Saudi Arabia nyasi yenge iri kunakiwa zvayo iri kuita kufara wari pazororo nokutoti nozuro wakaja chikwata cho Argentina ndokunakidza kawo kudai zvatoramba zvakadando. Mitambo yatambiwa nyasi Morocco yaita 0-0 noCroatia. Spain ikaita kuzvambaradza kukuba nokuuraya chikwata choCosta Rica 2-0. Japan ndo yaratidza unyanzvi useza hwavo hwaita kuti vanhu vese wafare pasi rese. Majerimani ajiwa notuiri kukabodzi. Canada noBelgium ndo zvakaringana usuno kureketa kuno. Tichagokunyepai kuti zvinenge zviri kutekera sei. Tiri ipapo zvedu. Rekai tidifamire pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.